Taita kugadzirisa zvinhu kuti zvinhu zvoita stable. Taona kuti official exchange rate yedu ne parallel market zvakasiyana, zvakakurisa chaizvo. It was a konzera matambudziko kuma retailers vana I'm just saying okay vakawanda nditi dosaka we to take the action we took takakwidza futi my interest rates kuti to vhara maburi akavhurika matsotsi aitora mari achingoenda ku parallel market takavhara takakwidza futi nonzi reserve requirement again kutovhara ma opportunities for matsotsi kuti asingaende ku parallel market tirikufunga kuti izvozvi zvichabatsira kuti kuti stability in the currency tinoziva kuti vashandi ma civil servants ma wages acho anotafanira kukwidza tiri kutarisa izvozvo kuti ma civil servants sehurumende toita sei tokwidza sei tiri kukurukira nyanya yacho izvozvo goridhe rakakwira pasi rese asi kana mari yedu yanga yakabhekwa negoridhe sei takazoona ichiramba ichishaya simba vamwe vari kubvunza kubheka currency yetu negoridhe hazvisi kureva kuti inogara yakafikiswa kugoridhe aiwa inoreva kuti pane goridhe kuseri chete chete goridhe iri rinogona kutengeswa kana when it's necessary kuti totsigira currency yetu hakuna problem tine goridhe rakawanda riri kutsigira currency yetu tiri kutengesa goridhe iroro kuti totsigira currency yedu.